Mutungamiri wenyika yeZimbabwe vamasonda Mnangagwa vanodeliver a lecture kuUniversity of Zimbabwe. Pane mashoko avanotaura vanhu vanouya vachibata vachita aiwa hapana kwatiri kuenda, vanotaura mashoko ekuti zvavanotaura pasocial media kana kuti zvavanotaura in front ema-eyes kana kuti vakomana veSADC hazvisi izvo zviri pareal ground. Sanopenda mashoko anobuda achitaurwa pana vanoti subscribe like or turn on the bell icon. Mashoko anodeliver anouya achitaurwa papage reinformation and publicity awa yeministry yenyika yeZimbabwe vanyora vachiti this event is one of the precursors to the 44th Ordinary Summit of SADC Head of State and Government to be held here in Harare in the next 2 days. It affords the peoples of SADC the opportunity to reflect and sharpen strategies to accelerate our collective vision towards deepening regional integration as well as economic development for shared prosperity. His Excellency President Emmerson Mnangagwa ndo mashoko deliver panapa vachiti this summit inoita kuti nyika yeZimbabwe kana kuti SADC as a whole pave ne-regional integration, pave nema-economic developments and then to share prosperity opportunities. Panapa tiri kuona kuti these guys vari kuyataura mashoko ekuti pachava nema-economic developments, but tasa munyika yeZimbabwe vanhu vari kutodemba toti aiwa tisingatarisi nyangwe mavhendors chaiwo, nyangwe nevanhu vakushanda maoffices, vanhu vakushanda nyangwe mumacivil servants vari kutotaura mashoko ekuti this summit aiwa iri kutokonzeresa kutoti upenyu hwevanhu utova tough. Watimo kana vachinge vazoenda vanotaura mashoko ekuti this summit hapana chairi kutibetsera, nyangwe zvavo vataura mashoko ekuti aiwa summit inoda kuti munyika mave neprosperity, vave nemashared visions, vagopanana maviews ekuti aiwa nyika dzedu dzidevelope dzichiendera mberi sei. But una nyika yeZimbabwe zvinhu zvinozoitika otherwise. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Pina comment section medu, musana subscribe or like and turn on the bell.